Mwana ndabude vanhu vaMwari. Jesu Mwari uyu watinonamata. Tiri kutsvaga kuti mwana ndabude chete. Mwana ndabude. Zesta raJesu. Mwana ndabude nekuti takaita nguva refu mali tichifamba isu mani. Nanhasi doti so nyange wakavata kudai unoratidzwa asi hatipuwi fesi yemwana. Nhasi muri Zimbabwe ndoda kuti nditaure nemi pamusoro penyaya mbiri dzakaitika kuVenice dzandinoda kuti vese vanotera chirongwa chino cheJCTV Africa vanotera Sly Media munzwisise kuitira kuti tifambe tese pamwe chete. Chekutanga ndoda kuti ndikuzivisei kuti nyaya yaitirai Nyatsungo mafambiro yakaita kuti izosvika payakanga iri uyezve kutiwo makaiwana sei. Chekutanga chakaitika ndechekuti Itirai Nyatsungo akashayikwa mugore ra2013. That was 14 years ago. Now, mwana uyu ashayikwa vanhu vakaita mazuva vachimutsvaga. Vakaita mwedzi nemwedzi vachimutsvaga. Ikazogumisira mwedzi yave makore. Saka ndiri kutaura semunhu ari kutaura on behalf of the family. Why? Because Itirai Nyatsungo muzukuru wangu, but also ndiri mutoro wenhau ndakaenda ndina mukoma Sylvester kunyaya iyi. Saka mwana uyu ashayikwa, vabereki vanga vatoita give up, vanga vatovhara chapter iyoyo nekuti vakaspenda mari dzakawanda kana kuti vakarasikirwa nemari yakawanda vachiedza kutsvaga kuti mwana uyu ari kupi. And there is nothing that is as painful kuti munogona kuenda kumuprofita mudzonzi mwana ari kwakati kana kuti itai zvakati kana kuti itai zvakati mogumisira musina chamawana. Now, mawiri akaita sekuru nepura vanova ndo vakazoita kuti izosvika kuti minyaya yemuizive. Sekuru nepura munhu akabata dare remumwe mugari wemunzvimbo ino kana kuti muvillage munogara vazukuru vangu baba vaitirai namai vaitirai. Now, sekuru nepura ndobva vataura kuti kune mhuri yakashaya mwana zvakadai zvikafamba zvakadai. Vavimbisa kudaro. Sekuru nepura vavimbisa kuti ndobva vataura kuti mwana uyu tiri kuziva vakamutora, ndobva vatsanangurira vanhu vaya zvese everything. Now, vazukuru vangu nekuda kuti mwana wavakashaya hongoronda iranga ravharika asi vachifunga kuti maybe mwana wedu takumwana. Ndokubva vazivisawo hama dzedu dzese pane vanhu vauya kwatiri vakati akadai vakaenda kun'anga iya inonzi sekuru nepura. Ndokubva vasvika ndokubva vaudzwa zvese, ndokubva vaudza mashayikiro akaita mwana nekuti akanga ari kwani uyezve ndiani akanga akamuviga muhozi. Ndo patakaudzwa nyaya iyi. Inini ndaive kuHarare. Ndokubva ndatobva kuHarare namukoma Sly tikati nyaya iyi toda kuti tione inyatsobudawo pachena, isusu tizive vazukuru vangu vafare, mhuri yese ifare. Takabva kuHarare uri musi weSaturday tichinzi n'anga iyi yati iri kuuya kuzoburitsa mwana uyu kuseni kwemusi weSunday. Kuseni takabva Saturday manheru, takadhiraivha mota namukoma Sly Saturday manheru tikadhiraivha kunosvika kuVenice usiku ihwohwo. Takasvika kuVenice dzava dziri kuma11 dzeusiku. Tabva muHarare I think dzava dziri kuma8. Now, tasvika muVenice tobva tabva kunzi anytime tinogona kungochaya. Saka takatoenda titori nehembe 1-1. Hembe 1-1 tichitoti tichango nyaya iyi ichaburitswa bokuti kwainzi n'anga inoshanda kuseni, saka mwana achangoburitswa kuseni runyanhiriri. Tikati ndo zvichaitika. Ndobva tasvika pamba paya, tasvika kuVenice. Kwainoburitsirwa it was kuvillage kunonzi kuDoneni. Vataenda ikoko ndobva tamirira panonzi paVenice. Iye n'anga iyi yanga iri kuBF, vanoziva kuBF. BF is about 6 tingauti almost
15 kilometers kubva patanga tiri, 15 to 20 kilometers. Saka ng'anga yenzi ndoko yairi ichauya ichangofona tobva tatomhanya tonodi totonoburisa mwana. Right, Sunday tasvika paya tagara, tikanzi no tafona paya ng'anga zvakamira sei, ng'anga dhololo. Tobva tanzi no vati vada kutanga vapiwa clearance nemapurisa nechichichichichi. Tobva vapiwa clearance nemapurisa paya. That was Sunday. Ndobva zvikanzi no vanzi munozodzoka mangwana Monday, mukuru wacho namapurisa anenge akuwanika. Tobva tamira Sunday ya, ndobva tatozoenda tikatonointerviewa nyaya. Ndobva takanosangana nenyaya kwaMuguti kuti kune mwana anga ashayikwa kwakauya ng'anga yakadyisa vanhu porridge nedoro. Ndobva takazosangana nenyaya kwaMuguti. Right, ndobva tainterviewa My Charity, vanhu ndo vanga vari mbuya vaigara nemwana. Right, so tikamirira. That was Sunday. Monday, just to cut the long story short, Tuesday, musi Wednesday ndo pakazouya ng'anga yaya ikazoti now ready. Taenda nayo paya tatosvika paya, tikanosvika padhonini tikamira ndobva tatoenda kumba. Takaenda kumba kwemuzukuru wangu dzadziri kuma past 2-3. Ndobva tasvika ng'anga yaya ndobva yatanga kuita matare paya, ndobva yatanga kunonga vanhu ichitaura achivaudza zvakadai zveupenyu hwavo, vanhu achitobvuma ndo zvakaitika chichichichichi. Ndobva yatsanangura nyaya yakaitika iyaya kuti ndo zvikuitika. Right, ndobva yati right, muchaona zvichaitika. Right, usiku ihwohwo zvakaitika ipapo ndezvekuti usiku ihwohwo pakaitika vanhu takarara tichinzwa imbwa dzichihukura. And takaona vanhu vaifamba nematochi usiku. Tikafunza kuti kasi vanhu aya vaburitsa mwana uya. Saka takatorora titori neexpectation yekuti mwana tichamuona kuchiedza. Asi zvakaitika. Right, so now Thursday iya yasvika kuseni. Tobva ng'anga yaya akati right, zvaitika nyaya yamira yakadai. Muchidimbu ng'anga yaya yakabva yataura kuti no, yakabva yataura kuti ndakukupai mushonga munokanda murwizi. Makanda murwizi, endai tete vemwana nababa vemwana. Ndobva waenda veropa remwana, ndobva waenda wakanokanda. Tichinodzoka ndobva tadzoka, saka takadzoka dzadza kuma 10-11. Saka takaenda takanokanda mushonga waya muna munyati. Yaita matara ayo takanokanda tikanopwanyira. I think some of you saw the video. Tinopwanyira hari ya mumvura. Right, now tadaro tadzoka ng'anga yaya yakabva yati takadzoka takasvika ng'anga yakurira hembe dzayo dzeng'anga, tatogara vanhu vakupiwa chikafu. Ndobva yataura something kwatiri ikati pana vanhu vari kundida. Takagara tiripiwa chikafu tese, hapana ane foni iri kuringa, kwatiri koko kwakusina network zvachose. Ndobva yangotaura kuti hanzi pana vanhu vari kundida. Vanhu vari kukuda chivapi? Munhu takagara naye pasina 5 minutes ndobva kwauya mota. Ndobva pasvika vamwe varume 2 nachief Gwesela. Vasvika paya varume 2 vaya nachief Gwesela. Ndobva vasvika varume vaya vakati tine matara ada kubatirwa chichichichichi. But first thing chakaitika ndechekuti ng'anga yaya inonziko chief Gwesela vakasvika vachipopotera ng'anga yaya vakati iwo ndindakakunza kuno ndindaita kuti uzikamwe zvinhu zvauchadairi mafoni angu ndane 2 days ndichikutsvaga. Sure, papa ne 2 days tatauya the previous day apa ranga radheri 2. Right, so zvakutinetsa manje kuti chii chiri kuitika. Ndobva paya vapopotedzana. Ndobva yaya ng'anga yakakumbira regerano sekuru chichi. Tikabvunza koendava zvikanzi aiwa chief ndakavabatira dare ravo, vava nemudzimai wavanga asiyana navo chichichichichi. Saka ndo vakandiintrodusa kuna vamwe vanhu kwamakazowana ndiri kupi kuBF kwayakanga ichishandira. Now zvadaro ng'anga iyaya ndobva vapinda mumba mavaitira dare. Yanga imba yepamba. Vapinda meme ndobva vavharirana, ndobva vataurirana. Ndobva tanzwa vakuita dare paya pasina time.
ndobva nganga saka yanga yakasungirira jira reretso ranga rakatoiswa kumadziro then rupasa ndo zvinhu zvanga zviripo saka papakati jira reretso rakaiswa kumadziro nerupasa rwanga ruri pasi ndo mashandiro anga akaitwa right. Tobva tatoona muchinda ng'anga yasekuru nhepura vaya vakutokatanura jira ravo reretso vakabva vati ndakumboenda ndangonobatira varume ava dare ndikapedza vavabatira dare ndodzoka. That was Thursday iyoyo vanhu vakanga vamirira from different places, from different villages vanga vamira manje because nyaya yekuti ng'anga yanga yavimbisa kuti musi iwoyo musi wechitatu watanga taita dare mwana aizobuda kana kuti the following day musi wechina mwana aizobuda. Vanhu vese vanga vakagarira vakamirira vachiti chichi right. Bva ipapo musi iwoyo muzukuru wangu akachema, vanhu vakarwadziwa, ng'anga yaenda. Ndobva yatoenda nomwe muzukuru wedu anobva kuno kuGokwe, ndobva vaenda nemota paya vanosvika vaenda zvikanzi vari kudzoka vatamirira vakabva kuma 11 kanzi vakanga vatoti vachangoita 2 hours 11 12 1 2 3 4 hapana munhu akauya. Ndobva tatoona kuti hapana papasina chaitika. Ndobva takatanga kuita mainterviews aya amakaona aya ana mai vaya maividhiko vaya nevanhu vaipopota tadaro ndo patakazochizoona kuti hapana munhu achadzoka. Ndobva tatoudza vazukuru vangu ati takabva kuHarare hatina chatakangouya tinengori nehembe dzatinadzo pamuviri, kana azodzoka munongotifondera tinongorova mota touya. Ndo patakatoona kuti sekuru nhepura vaenda. So the lingering question yakazosara iripo ndeyekuti vazhinji vakabvunza kuti sekuru nhepura vatengwa here, chief gwesenda vatumwa here, kana kuti chii chakaitika. Inini handina maanswers to that, handiziviwo chakaitika, asi inini ndakazoramba ndichifondera sekuru nhepura vaya for over 2 months chivafonera vachingoti ndichauya ndiye ndichauya. Ndobva ndazombovaisa pakona sekuru nhepura vakanditi aiwa ndoda kuuya ndodzosera vazukuru venyu mari yavo because inini basa rangu ndoita ndichipedza. But chakuitika ndechekuti kumba kwainzi kwakanga kwataurwa mudare kunzi ndo kwanga kune mwana, mai vekwaya vakazoti right nyaya iyi yatendera muraini kuti ndini ndiri kunzi ndakatora mwana. Mai ava vane mwana wavo kansela anova ndiye kansela wemunzvimbo imomo, saka ndiye kuda ndiye akazofondera chief enzaniko sekuru nhepura akaudza kuti hamuuyi kunoku kuda kuzohumilata mai vangu right. Saka sekuru nhepura akabva aregedza saka pese pandavafondera vainditi ndanzina kansela uya ndisauye. Saka pakupedzisira ndazoisa sekuru nhepura pakona vakazonditi inini ndichafondera chief gwesela. Kubva ipapo sekuru nhepura vanazofira vazobatika nyaya iyaya vanongoramba vachingotsika. Saka ndakazosangana hamwe nemuzukuru wangu tikagara pasi semhuri. Muzukuru wangu akati nyaya iyi tongoipa kuna Mwari. Kana mwana wedu ari mupenyu, kana akafa, kana akadii, ndizvozvo totongozvigamuchira, ndo zviripo. We have to live with that reality yekuti mwana wedu hatichafi takamwana. So ndo pane nyaya yaitirai nyatsungo. Vazhinji munenge muchingobvunza mucomment section, itirai ari kupi, zvakazodii, mwana achabuda here, ndo zvazviri. Mubvunzo ndokuti zvinoreva here kuti chivanhu hachiko, vanhu vechivanhu havabatsiri here? I don't know, handizivi. Ndiudzewo mucomment section kuti munofungei, chiriko here chivanhu? Kune vanhu here vakaburiswa zvikatobuda zvikatofamba? Tiudzei, nekuti vazhinji venyu munogara muchiti endai kwa Miracle Paul, endai kwa Prophet Fred, endai kwa Nhingi. Chiri kudiwa nevazukuru vangu haisi nyaya yetsananguro yekuti endai munoita chakati, nekuti vanhu vakatoluza mari, they lost money, they lost mombe,
dzikapera, chavasingachadi yezvino izvi itsananguro. Pada munhu ari kukwanisa kuuya kuti right, result izvi, mwana wenyu haapo, kana kuti akavigwa, kana kuti mapfupa ake akaiswa muacid, whichever way, that closure will be very, very important for the family. Kuona kana mapfupa ake kuti uyu mwana akavigwa, kana kuti voita ma-DNA mwana oonekwa. That's what the family needs. Saka vazhinji venyu muchiti harisi drama, this is family, this is life, this is upenyu hwomunhu. Hatisi kuita madrama ekuti tinoda kuti skits or anything. We don't do that. So family iri kukombera kuti kana musina solution, yes, I know kuti it's common. Saka muri yeZimbabwe ndinoziva kuti comment section muri free kutaura zvamunoda, asi tokumbirawo kuti iye zvino izvi hatichadi kunzwa nezvamirakopo, hatida kunzwa nezvenyanga inoona kana kuti anything. Kana imimi maona nyaya iyi muchizivana nenyanga iyi yamunozivana nayo, varatidze video mwatsanangurira right, iyi ndo video iripo, mwana akashayikwa zvaka. Kana nyanga iyi ichikwanisa kuona dare iroro ikuti ribatsire mhuri, ngaione dare iroro yotiudza solution, kuti solution endai kunzvimbo yakati dedzai mapurisa munochera kwakati, kana kuti ndoda kukutungamirai ndinokuradzai pakati. Asi chisingadiwi nemhuri ndechekuti vadzimbirwe zvekare maronda angapora vachiudzwa zvinhu zvisipo. Izvozvo zvatisiri kuda. Saka ndo pane nyaya. Ndangoti ndikokuudzai, vazhinji vada kunzwisisa kuti chii chakazoitika kumwana. I think I've given you the full background yezvakaitika ende patiri neposition iri kumhuri. Saka I hope that answers a lot of questions. Thank you very much.